timire pamwepo. Waita zvakanaka mirira ipapo muzvino. Tsoponopa alegera ndikwechaire. Pari zvino zviregai sekuru vaende vakubatsirei nemishonga. Sekuru zvanoziva chete zvavanoita. Zvozvati ndenge takamuona. Enda zvako enda zvako Pano ndikafuna ndikwachaire. Pana mafara manangu yakhala kubwerera. Zvintu zvakakhala zvokubwera zvakhala zvobwera mbona. Hanzi sekuru wanga wakuda kuenda asi pana mamwe mashoko auya futi pavari. Saka kana zvinhu zvauya ndinofana kuti ndizvitaure. Mary mbani? Anonzi Mary ndiani? Mary. Amena. Nambodo pomwepo pano. Kwetewe pamba panapa. Ana mbale wache adafireseri pomwana zina la Chimunda. Ane hama yake inozere kunzi Chimunda ndiani? Mary. Pano ari Mary Chimunda. Aiwa. Hama yake ndiye kupi? Kwa maana huyu akafa uye. Kupi? Huyu akafa uyu. Azukuru. Wazukuru. Ana zina tibali mbani. Anezere kunzi Bali ndiani? Ndini. Sekuru waseka. Tangulanyu kutawizira hapa na hapa na hapa zukuru mchitemeredo muri pafupi. Hanzi sei kubata pakawanda kuenda apa neapa. Muchidaidzwa muri padhuze zvenyu kudai. Ndofuna tipire kumwe kwana zukuru. Ndoda kuti tiende kumba kwenyu wazukuru. Ndikuthandizeni nkhani yakufireseri kuda chite Chimunda pano. Ndokubatsirai nhau yekufa kwakaita Chimunda ipapa. Mwamba kuna zukuru. Mapanza zvakanaka ere wazukuru? Sinkhani. Ona kuti Mary. Ndiye pamba so. Inonzi shabwena zukuru. Zvakanaka wazukuru. Mufunika nupirike mumwe kwanu mwepo nkhani ngothandizika mwamba. Zvikudikana kuti tiende kumba kwenyu ndikubatsirei mazvinzero wazukuru. Zipana nkhani kuchitika mwe nkhani yafarasimendi kuchitika dependo pamwepo. Pane nhau iri kuitika mukati memusha, nhau yerufu iri kungoitika zvisina tsarukano chero nguva. Mukupanza zvakanaka ere? Ndakakhala ndikuyang'ana pamwe panzukuru. Ndakatarisa kudai muzukuru. Wana wadakhala kubala wepo watatu, tsoponopo wakhala wosalira nagozi basi. Ndakagara ndichitarisa kudai vana wakabereka iwo muzukuru i3 but ndichitarisa kwasala 1 panguva ine. Jeni mbani. Jeni ndiani? Jeni ndisisi wangu. Alikupi? Akashaya. Nkhani zana zukuru tofunika ndipite kumwe kwanu ndikhala ndikuthandize pali bantu azinji. Nyaya dzenyu azukuru dzikuda kuti ndikwanise kuenda kumba kwenyu ndikubatsirei pasina rimwe ruzhinji revanhu. Mazvinzo zvakanaka ere wazukuru? Nkhani yakurodzewa ikuchitika pamwepo. Pane nhau yekuroiwa iri kuitika pamuri imimi. Sipana nkhani yafarasimendi yandikhala ndikupeza dachitika kumambuyo. Nekuti pane nhau yerufu yandiri kuona yakaitika kumashure. Vinsene tikakhala tafika pomwe pako nzukuru tikakhala tikuthandiza vinsene sipana zvinango zvakuipa nambodi zvako iwe sizvikukhala zvikurodza iwe. Takaenda kumusha takanogara takapinda matare pane zvakaipa zviripo zvisiri zvako iwewe asi zvekutoroiwawo. Ndofuna kuti ndikuthandize zvikhale zvokumaramara. Ndoda kukubatsira dambudziko iroro rigare rapera muzukuru. Vainza nhau yatitsanangudzana sekuru. Zvakanaka muzukuru. Zvakanaka wazukuru. Ndave kuenda komana. Enda zvako ndiwe. Ndave kuenda iwe.
hanzi torai hembe dzenyu dzese dzekupfeka muwe nadzo apa pane panza. Sipaneka uya pana makandiedza neiko. Shonga neuroiwe. Ndikauya pana makandiedza neiko. Shonga neuroiwe. Shonga neuroiwe. Shonga neuroiwe. Kuti mutarise kuti zvinhu kana ndichinge ndazvibvisa motaura kuti zvinhu zvabva kupi moko mangu mukuona mune chinhu. Zvakanaka muzukuru enda unotora zvakudziwa nagogo zvimwe. Hanzi chishi chawani mwe ndechani chasekura wale wati zvipite rikatengewe muntu wesena khala kuchena hanzi wataura kuti zviende kunotolewa zvinyatso kuchena mushemushazi iyi ndiyo pire ndachitsamira inini iboni iyi ndanga itsamira ndakangosungawo kutotoa wale wati zvensene zvipite rikatengewe zvipise pamosi eka wakana iwe wataura kuti zvese etaibonotola zvibvisiwe pamwe chete sekuwa seka akuseka adakuona rekere muzukuru aiwa zviya muzukuru zvibvisa zvipere saka ripone tete
Wakati mwese mapera ipapa. Sipa mwepa enereta wachidabulino. Hanzi ipapa enereta ita zvakanaka zvakanyanyisa. Mafale akaro kuyati pire kwere ripoti. Mashoko yawataura kuti pire upezisire. Aiwa, ana kuchiona sekuru pachabuda. Saka ndati kwa chipiro. Chasa chakazifanya baba chiri kupi? Ndukhala ndikupeza zvakhala zvasalira mumwe mwako wapo dzinandima. Chekutanga toda kuti tipinde mumba mako pane zvandiri kuona zvasarira mumba mako iyoyo zvipenyu zvine moyo. Muda laitan. Munhu wese ngatarise mazito akanyatso kuona kuti zvii zvikumbofamba sei. Imbai, simudzefi. Imbai. Hey,
Shinemo ere chikafa ere kana chipenyu. Chabwera zokona. Bwera saka tiyangana panangu tingakhala kupeza zvinangone. Kari nyimbo mwangu. Mbaike nyimbo. Ndiri mutongini chibaizo. Chibaizo. Ndiri mutongini chibaizo. Chibaizo. Na kutonga komana. Chibaizo. Aye. Chibaizo. Chibaizo. Aye. Chibaizo.
kanjani mzukuru? Zakhala zojoseka pamwe pako akhala zipeza une. Labva pamba pako wazviona ere kana kuti hauna? Ndazviona. Wakhala zipeza. Wazviona? Ko ndaizive hapana chandaiziva. Angoti bwa mani mimi. Aikachiki. Konde zvifaitire usaitochika. Hapana chandaiziva kuti ndozvinhu zvingati pano pamba chete. Ndikungorarama chete kungorarama chete.
Apana tukuziva ine. Kwani kuti bwazo. Pali zvinezvi nyaya dzakawanda tichapinda mumba tokungula topedzerana. Sibwera kwatachita. Apa nanga chasanze pane chimwe chasara kaoma. Manja muno. Pandiwo ndongoiti wari chasara ndongoitaura wewe. Vasarira chimwe. Zvengesa totodzi. Vanongoisalira vanongopai vanongoinga kadi. Hanzi ino wazukulu Panango kakalo rati panango basalira chinango lekera tiyangane pomwe. hanzi pamwotala kuti basarira chimwe geti mbotalisa tuone kuti chilipo ere Hapana chimwe chasara ire. mupa nzisise lwazulu Kana chipesa zambo pakakhala palibe. Anango tachitshandikiza pamwe. kana tichinge tachiona kana pasina haiwa hapana handi Zeze na mambo ya zeze na mambo zeze na mambo ya zeze na mambo hanzi baba hapana chimwe chandiri kuona
nakuimira mwenekejero pamwe tipite mwe tireve nkhani zakumalizira ndikhale ndikuathandiza tikhale tikumalamala ndakumirira mulidzi wepana papamba ndimubatsire tipinde matale zvogara zvapera dambudziko pana papere munochero pamwe rupa mulidzi wepamba lupi ndiri panapa ndobwerera ntsene mamuna nangazi tipite mwe tikileve nkhani tichite nkhani yakumalamala uyai mese murume nemukadzi tipinde mukati titaure nhaurirano dzedu kusvika tapedza Bravo!